Eyo, muri bwanji nonse mbumba yeZimbabwe tani makadiko wagwan salamu alaikum nemutsa tafadziko Ben kana kuti DJ Shugeta aka Baba Benoit ndo zita rangu, and it feels so good to be back on your screens wherever you're watching from, whether uri kundoona uri kumhiri kwemakungwa, whether tiri tese munomu mababa muna kana kuti uri kundiona pa TV yako kana pa phone pako, it's okay guys. Munoita muchinde reminder kuti I'm a TV presenter because ndandakanganwa kazvipa TV, ndandazvikanganwa zvemacameras. Yes, but anyway, it feels so good to be back. So tell a friend to tell a friend kuti each and every week Shugeta akubatika pa screen pako. Yes, don't forget to tag your friend mu comment section. Don't forget to share this video. Don't forget kudedza hama dzako because panapa ndo pandakubatika and tinenge tichiuya nemafresh. Yes, brand new television show. Tikutaura kuti pane nyaya dziri kutaurika paground. Idzodzo ndo dzatini tichitaura. Hazvina basa kuti dzinopisa sei, zvinotyisa sei kana kuti yes, tinenge tichingotaura zvese. So welcome to Zviri Paground na DJ Shugeta. Chokuratanga nechiri paground zvaranas ende chinyanyobata isusu ana Shugeta because tinoda ma single mothers. I love you so much, my single mothers zangu. Anyway, nyepo nasinde kudai so. Pane inonzi kuzvuva sanzu nemashizha aro. Alright, ndazvuva sanzu inini nemashizha aro. Is it a must kuti pandicha maintain sanzu rangu ndikubva nda maintain fruit nemashizha aro? For example, this is me Shugeta. Ndasangana na Mai Benoit. Mai Benoit vane vana vavo vatatu, right? And Mai Benoit ne vana vavo vatatu vaneka ku maintain kavanga vachita nemumwe wanga naye before ndasangana nawo. Saka inini, is it a must kuti ndofana kubva ndatongoita carry on ne maintenance iyoyo? Alright, pavana vavo vese vari 3 vanoenda kuchikoro chinodhura because baba vanga varipo vai afford kuenda chikoro chinodhura. Ini ndagara nditori nevangu vanoenda futi chikoro chinodhura. Saka ndoramba here ndichingovaendesa kuchikoro chinodhura. Harisi basa rangu. Inini changu chete kungomhanya nesanzu. So tinobva tangoenda paground tobva tabvunza vanhu, and yeah, because this is your show guys, imimi ndimunotaura zvamunoda nezvamunofunga. Rega tibva tapinda mumastreets tinzwe kuti mumastreets vari kuti kudii nechiri paground nhasi. Our reporter Mr. Mudapa Kat varipo. Let's go. Ndizokwanisa yekuzobhadhara mafees evana ndizokwanisa ni 23 million kuenda vana vanongoonei kutamba inongosapoti nezvinhu. Saka wese wanenge wama 4 5 wa 7 amukwanise here like kubhadhara fees. Tirere anenge andiremera umwe wangu ine ndagara ndine 3 wise anditombokwanisi. Kuna mari baba kunze kuti tatongonorobha maiziya ndokuti zotongobuda. Vakadzi dai vatomboitawo vana vasingaende kunana Peter House vamboendesa kumageto because izvozvi mahwani baba shiri dzakabvuta rekeshi. I think kana tichidanana tinokwanisa kungoendesa vana because handanga agara achiendesa vake ndichiendesa vangu, so handioni dambudziko tinongamba chingovaendesa paPeter House. Tomboti makudanana mese madaro anti saka wanoone nguva 7 anti. Then the men about isu achakwanisa kuafford mari ngativachinje tivaendese kana kugeto like ku government school or something like that. What do you think about it? Vese vangu nevake. Well, I don't know because vana vangu ndo vanouya first then murume wozotevera, so kana asingazvikwanisi kana ndinayo mari ndokwanisa kubhadhara. Tomboti izvozvi status yenyu yakamira sei ora? Izvezvi ndinonyeba handikwanisi. Mukwanisa? Ndinonyeba handikwanisi. Alright, let's imi mukuendesa vana wenyu paPeter House baba. Mukadzobva kuti since muri kukwanisa ngatibvise vana wese vaende kana kunodzidza kana kuHeathcliff. Muti chinazvo? At least kana chikoro chacho chiri nani chine dzidzo iri nani hatomona wabvisa. Unogona wabvisa. Inini ndechitoti vana vanofanira kuenda kuna baba wavo. Ndo basa remadhini. Aiwa munenge mogara zvene mukadzi uyu kaine vana vacho ka maane responsibility kadhima kuisa chikafu patebwe vane vavo. That's true, but vana vanofanira kungoenda kuna baba. Indakarora mukadzi. Vangu inini pakavaona vari anovasiya varipo vake voenda kumusha. Moreover vangu ivavo you will pay food. Vari pa Peter House ipapo. You will pay food. Not really. It's not his responsibility to pay for my
kids' school fees, but I guess it has to do something to do with our understanding, something to do with how we interact and how we connect and how we want to make things work. But really, it doesn't mean that my children, they've got their own fathers, and so no. It mustn't be like that. Ka batu vana vake. Kwe unozobhadhara ere kana kuti? Aiwa ina ndibhadhare cause vana vake. Iwe usikabhadhari. Cause vana vake ataro tanondida. Saka responsibility inoya neni yato yake. But you before you met this guy, you were able like to pay school fees, but then now there's this guy and he came, you should pay the school fees. Wow, I love you so much, Zimbabweans. Ndinokudai chaizvo povo. Yes, people of various opinions. Ndofunga mangozvinzwira zviri paground zvakati siyanei. Vanhu vane maonero akati siyanei, mafungiro akati siyanei. Vamwe vakati haini kana ndazova sanzo racho ka nemashizha ndinobva ndangoti nawo ndino maintaina. Vamwe vakati aiwa munhu anoenda kuna baba wake kana zvatonetsa tinotongoenda kuna Tinashe Mugabe tobatirana mapepa nema-DNA nemishini. It's okay. Ndo zviri paground sekutaura kwamaita. This is your show. Tinongonzwa pfungwa dzenyu zvamunoda imimi chishow chevanhu. What's on the ground? Anyway, kuti zvibva zvanakidza guys, tinobva taenda padare. Yes, tinana mazvikokota vatinotemba vekuti tikambovapira nyaya dzeizvi dzakaita seidzi tinoziva ndo ma-experts. Rege tibva tangoenda padare pedu tinosangana namukoma Chisale naUncle Saint. iri tsika yabata inetsi vana ava vagara vachienda kuchikoro handi chinodhura hakusi kuti secret kana kuti chii wakatodanana nemunhu ukamuda uchinyatsoziva kuenda kuchikoro ari kuendesa vana kuchikoro chinodhura ndiyo une vako vekuchitungwiza chichi saka apapa inyaya yekumaintaina mastandards kana waona uchinjiri padenga chisiwo chiri padenga hazvizoita kuti vana vari kudzidza kupeter house kana vari kudzidza kuchikoro chimwe chemhando yepamusoro wotora vana vari pavari mudenga umovadzikisa kuti vanodzidza kuchiedza primary school izvozvo hazvinyatsobuda zvakanaka. Zvinongoda kuti kana wada ari pamusoro make sure kuti you can maintain munhu ari pamusoro ipapo kuti iwo kana uri murume wozotanga uchengeterwa vana vako futi vekuchiedza kuti vaende kupeter house hazvinyatsobuda zvakanaka. Saka ni mafungiro angu ndeyekuti tanhau dzaunosvikira. So inini manje ka ndoda kuti ndione maonero akasiyana shoma na Chisale. Right. Varume ka handirambe kuti kuchengeta mwana inini ndotochengeta mwana vandotobhadhira mafees vevamwe varume, right? But pana pascenario inoika hatisi kuziva kuti baba vevana vakafa kana dziri nherera zvakanaka ini ndokwanisa kuzidi kana baba vacho varipo zvavo kana varipo gentleman. But a single mother sometimes unoza kuva single mother ndinonzi ndiwe baba ndiwe amai zvoro kuti amai ndo vanga vachingomhanya nechibasa ichi until mazouyawo tombomuzama baba wacho maybe anenge akamuzama kuti abhadhare neengwe isiriyo isusu men to men tokwanisa kutaurirana vatisatande nobhadhara Peter House mwana womwe murume wazoti doctor kana kuti uncle ona ika situation iri panapa anti mimi ndimada yenotamba game utangira pa 2-0 mukunyatsoziva kuti game rakatotanga kudhara saka iwo waona vana vachiendeswa kuPeter House saka iwo unoda kuti munhu waroora uyu aramba achikontinue here kubhadhara school fees for vana vake here kana kuti iwewe ndiwo wakufanira kuchiita chipini watobaba wabvuma kaiwo kuti ndoda kutangira pa 2-0. Rega ndikupindura iye it depends kuti tawanana achiti okay fine mai vachona vari kuite kana vane kabasa okay kuti tikahwerengedza handiti because kana family taachinwani kurova kuti mari yangu inini neyake takuuya naye takuisa mugaba wake handiti kana chibhadhara mafees tongobhadhara duchi mafees but pandiri kuramba ndipekuti let's say mai vachona vana chavari kudiniwo patime yachona
tora gentleman satanda taki chete unoziva kuti ndondo isa mutranki bambo kuisa iwo taki chete yemwana wekuchikoro kwefoundation inechinyuka pascenario iri apa ka but imimi alright mere all and gentlemen alright but imimi munenge mune venyuka tu vari kuenda kuota shit zvore vari kuenda kuprince kuningirikini kwacho ikuku vari kuenda kuchikoro chipamusoro chacho muchibhadhara zvore kuti mari ikoko kwakuendeswe nemunhu anobata mari kuendeswa munhu anowana mari zveshuwa zvore kuti muri munhu anoita mari you understand kwete anobata mari sewe yes kwete sewe mukaenda kuna vaweekneo handiti vanowanikaidzisa pachikoro zvepamusoro soro handi zvore kuti nyange mukapa kana vamwe vana 10 guaranteed kuti vanongoiswa same school because munhu atongori nemari yacho saka it's not like muri kunyanyoshingira because magara mutori nemari yacho kana ndinayo mari yachonaka ndongovaisawo paprogramu yecharity dzatinochiita ndongovapate charity but kana kurunzi currently sezvazviri gentleman unobva rukabvacho uchibhadhira mafees alright ko vanongobva kuzvikoro zvacho nevo vouya uzodzidza uchikukwaidza nevana venyu vanenge vakuaiwa vangu ndichiri kuafuda vangu ndiri kuafuda but ava vana ndiri kuda kubatsira murume handi uri kuona kuti iwo waona mumwe wako aine vana vagara vachienda kupi ikoko saka iwo semurume you should man up kawo ongobatanidza kazvese mai vacho kana vachishanda ndo sezvandataura mari tinoichisa mugaba wani handiti tobhadhara mafees it's okay but kana mai vacho navasiri kushanda and alright maybe nyaya iita seunge taibvira kura inini ndoda itora neengo iyi ini ndadana nemunhu handiti vangu vari kuenda kupeter house iye vari kukwaidza ndoda kungoitora neengo iyoyo ndoda kungoitwista muchana neengo iyoyo iwewo chisala wadana nemunhu handiti uri single date handiti une wako mwana wako ari kudzidza ikoko uyowo wadana naye ari kuchiukoko kuchi3 handiti handiti kuchi4 handiti zvikoro izvozvo zvine manhamba handiti usanyara tochitungisa senyeza 1 seke 1 handiti chisalewo ungazomutora here mwana uya uyu wakumuendesa kune wako kana kuti pachitanga ningirikini ndambonzwa kuti munomboita zvechifundisi munomboningirina munobhilivha futi zvemubhaibheri takanzi tiri maprovider isusu varume saka ndikangotanga infact ndikadanana nesingle mother nevana vake vachitongouya vavangu ndakutoita cater for every child ari mumba saka hazvekuzoselecta kuti uyu ari kuchiedza uyu ngaaramba achienda kuchiedza inini vangu vana vari kupeter house ndifunga kuti zvobuda zvakanaka moderator ambotaura akati kune mbinga dzakaita sana seweek now imi menyu mune muri mbinga idzi iri kumbotarisa homwe yangu yekuti semucivil 7 alright kana homwe yako isina kutendereka tsvaga kava vekuchiedza ikoko vanoenderana newe pane kuti unonotsvaga munhu bhebhi rekuglenlone ragara ritori uriona love ka iri stubborn love iri stubborn haiudzirwewo kuda nepekuda ona and izvo zvazvivinda isi lavhu manje munhu wekuti ukunyatsoziva kuti mana malevels aya ndatobva kuchitungidza nekombi Thank you. Oh yeah, kunenge kwamachisamba tinobva tati chiringazuva chedu chatsvuka chikakwata vadiwa vatereri tasvika kwamvura yacheka makumbo. Thank you so much, ladies and gentlemen, for watching this show zviri paground with yours truly Baba Benoit. Yes sir, tasvika kwamvura yacheka makumbo. But anyway, let's keep the conversation rolling. Ngatirambe tichingotaura nezvazvo because ndo zviri kutaurika mastreets, ndo zviri kutaurika paground. Ndoda kunzwa pfungwa dzako, so mu comment section umo commenta uchindudza zvaunofunga
And don't forget to like, subscribe, and share this link. Tag your friends. Muvaudza kuti each and every week ndakubatika panapa. And shout out to our proud sponsors. Tinokutenda ichaizvo, our partners, Terrain Barbershop. Uchidoka cut kakanaka sekangu kanaka. Chingwenda ku barbershop kwao vanobva vakunaisa. Number dzavo ndo dziri kubuda pasi apo, guys. And my home visits vanorova zvekare. Till next time. Mwah. I love you so much. Shout out to Benoit. Daddy loves you.